Nhasi kuri kupisa kunoku. Kuri kupisa zvekuti kwenyu kuri kutonhora. Kuma 3 degrees maiwe. Zvino ndokwamada kuti mwana adzoke ikoko. Takafamba zvakanaka zitereki. Kusvika kuforozi kuti ndine here maidi. Ndine here kuno kuforozi. Aiwa makaita zvakanaka india right. Asati adzoka ambononyika tawo vakawanda unoenda kaikoko kuma UK asati ambofamba muno muZimbabwe chai. Neso takazosvika tikatomira tikatora mafoto pana David Livingstone pai. Saka wezi utumire pa email kune hanzvadzi yako aone. Mutumire achatumira wezi. Pane imwe one yatakatomira iye tawari pa side pangu. Tese takapfeka caps takabata nzvimbo za David Livingstone. Mufunge ndakatendo ndoma memories acho anozozvirangarira ati kurei. Aiwa makaita zvakanaka takaenda nendege. Aiwa inaiti tifambika nemota nekutya kumari dzacho. Tatangoti zvedu tongonanaira zvedu tichenda. But takazokrosa. Dedi vakati handei mukangokrosa bridge ita kuZambia. Takazoswera muri bwanji muri bwino.